yekwaching'ono yaenda kuseri kwechuru kuna chiremba dendera. Tsananguro payatanga kutaurwa, chiremba vati mumusha mekwaching'ono hamuna matare. Muri yoparara muchiona here? Kumakuva muri kutonga matare here? Mishonga iri mumusha iri kuita kuti ndufu dzivepo pasina kana kurwara. Daniel Ching'ono, gona rako riripi? Daniel, hauna here kumbodzimbikana? Waiti kudii nerutivi rwako rwanga ruri kubatikana? Iye akapinda kuti ndaingoti kurwadzwa. Daniel, une dumwa? Iye abva apo kana nazvo akati kwete. Daniel, kuti uri mugutsikane uchatungwa nedumwa rako ndokuti kubvume zvauinazvo. Akamborasika njere ari mwanasikana ndiani? Iwe Patrick Ching'ono unorwadziwa nerutivi urwu. Vanasikana vari kuvatwa, vanakomana zvimwe chete izvozvo. Mumusha menyu mune ropa. Pamusha pako zviripo zvakaipa. Wakatemerwa nyora pamusana iwewo Daniel. Anogutsikana nazvo, anoti nyora idzi ndakatemerwa ndiri mudiki. Ndaikumbira mhuri idzi dziparadzane pamagariro amakaita nokutova vakagara vakasangana ndokubva vaparadzaniswa. Mhuri yekwamadziro, tuso makaiona mukati memusha wenyu, mukati kudii? Wombarume marevei? Pane akaenda pasi mareva matare amuri kunzwa aya. Uyu mwana wakamubvisa munomuziva here? Ndiri kureva kuti kuuraya. Kuti munoziva here kuti pane mwana akafa mumhuri menyu? Akambopondwa nenzira iyi ndiani? Pakunetsana aifanira kufa ndeokwaching'ono, asi akazokurirwa. Pakudiwa ruregerero, kwete kukumbira kumhepo, kumakuva, kunokurwa kwako kuriko. Kwaiva kurwa chete. Saka akarova ndiye akapara mhaka. Vana vakaita zvavakaita itsaona. Iwe unoziva akuuraya, uye muri vanhu vamwe chete. Munofanirwa kuti mugare pasi mutaurirane kuitira kuti uyo akaurawa asasumuke iri mhepo. Umwe anogona kuita uchenjeri wotsipika mhepo iyoyo. Muteerera uyu haufaniri kudzokazve dare rekwaching'ono. Unotuma vana venyu kunopara mhosva. Tauriranai imimi mhuri yekwaching'ono kuti pasi rizorore. Matare ari kumakuva musagezerana. Imimi tauriranai chamunoripa moita mumwe chete nokuti muri vagarisana. Gadzirisai vekwaching'ono vana varoorwe, vanakomana varoore, vasina kugara mudzimba. Ripiranai zvine rujeko, magutsikana motambira. Itai dare risina kumutsira hokoyoi kana muchinge mamutsirwa. Ndoziva kuti mumusha menyu hamuna vanhu, uye kuroya muri kuroya. Kune vanhu vaviri chete pauwandu hwenyu kuuya kwamaita uhu. Ndo vandaona kuti vanhu chete. Magutsikana here imi mese? Ndo zvatazovabvunza vese vanga vari padare. Ndokubva vataura kuti hongu tagutsikana. Pakaitawo vemhuri yekwa Ching'ono vanoti Moti Chikuni nenhamba dzake, Lia, Mandirambira, Tinashe Ching'ono, Ignatius Ching'ono, Fred Ching'ono, Alexander Ching'ono naDaniel Ching'ono vagamuchira kuti tagutsikana nedare irori. Nemhuri yekwa Madziro yagutsikana zvekare changamire. Ati vanotanga vauya kudare
votsanangurirwa nedare nzira yavangaita kuti vatange vayanana. Iye ozochaja zvokuenda kudare rokundozorodza mhepo. Izvo zvezvo kuti wese wairidedziwa yavaivanzi ndengu kwakachena kuti simudzema unonemesa uchisimudzwa. Kwatuda wairi. Tinotenda. Right, Ngozi kai. Akaparwa mumusha. Saka dare iri rofa kuti riri dare rinoripirana Ngozi iyo. Ndisikazivi kuti chirembati vanhu tori since kwangu kuri kumarwa kurwa kwangu kuri kuitika akaenda kundorwisa wacho ndiani ndiching'ono hanzi akakurirwa aifanirwa kufa ndiching'ono ndokwa ching'ono asi uyu wekwamadziro akazokurirwa angaenda kune umwe ndeupi hatina ngoita pabvunza angaenda kune umwe vana vaibva kubhako saka hatizivi kuti zvakatangana sei vari munzira kubva kubhako vangwari vairi chete ndokutsanangurwa akaita iye yakupara mhaka apasina umwe munhu ainzi tatimuritu hanzi vakafamba sei iye achitsanangura akati hanzi angada kutora musikana wangu toda kuti tizwisise kuti chirembati chiipapo ati todi vanhu ati ava vekwaching'ono ngavainde vambonotaurirana kuti voita sei pamuripo. vakataurirana pasina here madzimambo nemadzishe vakuti hanzi ngavatseketudze zvavanoda kutaura mudare kutoda kuripa chakati tozodaidza Ngozi yochizotaura muripo wayo wainoda, asi ava vamboyanana neava kuti vafambe pamwe chete. sandizvo zvatinoita kana wauya kuna mambo zvaakuda kuti Ngozi idi itaure zvainoda kuti idi kwete kuti titenderere. zviri zvenyama zvazvemweya mufano taraga zvari kuda kuti azorore asi pane pandakada changamire panzina chiremba itsaona yakaitwa nevanhu itsaona pane ka ndo zvatoita kuti haifaniri kuzoripirana maningi sekuti yanga iri tsaona vakatorwa vari vairi umwe ndo kuzokurirwa vachirwisana nauyo. Saka panoda kuti chiremba mubvunze ane vanhu here kunzwa kuti itswa mubvunzo wacho gia dzimwe dzekutsera nyaya dzichiriko nyandi ndikati tibvunzire kuti panoda kuti pamutswe mweya utaura panoda chii kuti paitwe ipapo Ngozi iripirwe kana iye mufi ataure kana pasina chinoritwa anotaura ega kuti angasandiri ngasandiri pake asi mimi wakachimona pane neproblem iri yamuri kuona kana kuti muri vanhu vanoda kugarisa imo mhuri yavo chiora chimwe wataurwa kuti mune magona sandizve wataurwa kuti mune magona ari kutoveka vakadzi havasi kuroorwa varume zvese pakurwa kwakaitwa komana akafanira kwani ndokanzi wese munobata-bata kusiya kwanhu vairi
kuwadza mishonga kumisha linda wairasha wakachena ndati kutoona hangu Silvester vakasadaro kwavo handi muri kuona iko kune makona kwevo akafa ndiyo kwamadziro handiwo makona aya anenge akuda kungoda umwaro saka akakurira kwevo but anofanira kumwa ropa rekwaching'onoka ndokumusha kwavo kwete kumare ipapa kana chiremba atara kuti aifanirwa kutofa ipapa ndio kwaching'ono saka zvongoitawo nepamwe ndidzo nyaya dzecho idzo dzakadai kana kuenda kumakosi ekumusoro kahapa tangira pana chigurira pano fura zvanaka zvakatika rini izvi kuda mapika unaunza takamuidza Saturday. last Saturday vari kufamba wese pamwe chete havasi kunyanyaunetsa vari kufamba wese pamwe chete vakatobvisa mumbo emaroba pamwe mwana ching'ono ndiyo kwedu iro handiwaira shumba wana mutasa ndo wasara munomo wachiti sapota pahondo yemhada wasara namakona pahondo yemhada handitika asi ching'ono zvishoda kurumba wakagona unozova waching'ono haindi waifundisa peti pake pani waching'ono waiti wakamira pagedhi hawatauri wakatarisa chete so munomhanya mega kana kuita sei zvamunoita ika pao hawatauri action yei inotoona kuti pane zvauda kuita kana kuri kumhanya munotomhanya kana kuri kumanonoka wega unoenda kunokupfuga maoti tanonoka waching'ono waityisa wasindaizwa ero ndibaike musikazi waching'ono saka zviri mumhuri zvishongo inokumwana wawaniuya airforce here ana building handi waibvaise kunewana ka iwo wane mwana wangu wari kushova bhasikoro anawarumberi wasvika wasendeka bhasikoro pageti so kwatotendereka kwatovhara dokototi mese manono kwatotoma kuvaona wakeva anono ndakutangira ikupinda kugeti asi wabva waise kuba hanzi nachiremba iri idare riroka panodiwa mombe imwe chete nembudzi 3 kudaidza mhepo iyoyo kuti itaure zvainoda kumuridzi zvoitirwa kumusha kumusha kwavo iro ndodare riri kutaurwa iro marinzwa ere hanzi kumusha kwaching'ono ndokwazvinoitika mazvinzwa naching'ono ndo ningova muripo wachiremba kuti paaite basa racho rese achindopedza kuta kuti tisati isusu taripisana mufi ozobuda yaangozi achitaura kuti zvamakaripisana ndezvenyu hatirina handina kuzvitambira tinzwe mufi wacho kuti acheme nhunha dzake then toripirana ngozi yopera right yapera ndinodaira kuti kana kuti tichamukumbira nenhau yemari kuti paanouya ikoko obva agadzira zvekumba kwenyu wana ching'ono hanzi mese kwese handiti hanzi kwaching'ono chete kwaching'ono kwaching'ono
makona ayo ataurwa abhiswa handifi saka ouya rinhu ana ching'ono kukumbira kwemambo kana tichikumbira kuti patinobva pano toenda kumberi togara pasi munondogara kamuine zuva kuti mambo wakati musi wakati kana zvakasikawo hazvo zviri rai ndizvozvo ndozvandarida kuedza kutaura kuti patinoenda tikagara pasi todzoka futi tichiziva kuti nyaya yedu inotoperera pano tiri kuti munoenda muine zuva so that toziva kuti isusu tokupai 1 week yekuti mondogara pasi modzoka chiremba wouya after a week oita dare iri then mutoenderera mberi manje pakuri pangozi ndopatikazofana netime yekuti zvitsvakwa akumbirawo 2 weeks ma alright wapei 2 weeks modzoka neyo but kungodzosa munhu anouya nechi kana kuti zvaaredi chiremba obva auya oita basa iro saka mhuri yese hapachisina chekuchauya kunoku basa raakuitwa kumba after 2 weeks ndimanje manje ane munodzoka panapa musi wa 6 iri Friday nemari mombe i350 mbudzi hanzingane 3 120 ne100 yewakomana wangu anozoenda kutoona basa iri handiti saka mombe iyoyo ndoichata kuti chiremba abva azobate basa renyu racho rekugadzirisa ngozi iyo chisimukai next